ndingati urongwa wehurumende wekuti vanhu vapfeke mamasika amena kuti ndiunzwika zvakanaka kana murundinza ndiritaura kuti urongwa hwakaiswa iho wekuti vanhu vapfeke mamasika hwakanaka chaizvo because zviri kutochengetedza vanhu kubva kuchirwere ichochi chanetsa ichi and zviri essentialwo zviri kutibatsirawo kunyanya isusu zviri kutibatsirawo isusu kuitira kuti patofamba pepe tatine vamwe vanhu vatatakakwereta before lockdown havasi kumbokwanisa kutiidentifyawo tiri kungosekerera tichitowanzenga havatotizive varongotiona tichitongopinda tichitongopfuura saka tiri kungosapota urongwa ihwohwo hwemamask chikutoti dai aramba achingopfekwa even after lockdown yacho vanhu vangoramba vachingomapfeka vachingomapfeka tiri kufara nawo anenge asina mask otodzoserwa kumba saka tiri kuti maski iri important tiri kufara nayo yatibatsirawo zvikuru kunyanya pavanhu vavo vanhu vedu vesikwereti yatibatsira chaizvo ndavo chandaida kungotenda.